Inini nyaya yangu ndeyekuti mararamiro andinoita nemurume wangu kumba kwangu. Handichada murume uchitaura Ndizvozvo kana. Chokwadi. Achada izvo. Ndizvo izvo. Umirai mutaure izvo. Taurisai. Rangu ndikukosora chero. Nyaya yangu ndeyekuti inini murume handichada. Nenhau yekuti Murume mukadzi wako uyu ati hanzi handichada. Ngatemewa nemwana nganyarara. Chipai kubva panana. Tinokumasowe. Pedza kutaurisa shamwari handikuona mberi zikuitika. Inzwa shamwari. Taurisai. Kana adzimai vati hauchada uri kuvada here toti full stop tonzwa kutaura kuti sei varamba iwewe. Uri kuvada here kana kuti iwe hauchada. Alright. Manzwa here ba amai? Murume wenyu ari kuti kudai. Imi tiudzei zvikonzero zvekuti hamuchada murume taurai tinzwe. Zvikonzero zvinoita kuti ndisvike pakuti inini murume handichada. Mararamiro atinoita tiri pamba, murume uyu haandichengeti. Kana vana vake chaivo haachengeti, anongoregerera inini. Kurarama kwese kwandinoita kusvika ndisvike pandiri pano kubva tichiroorana, handitozivi kana kuchengerwa kana kupi zvaro nemurume uyu. Vana ndini ndinoona pane zvese. Kana chikoro, akawana mukana wekuti abhadharawo iye mari shoma kuchikoro, anobva ati inini pandakabhadhara pakakwana, handingabhadhare inini mari yese ichipera. Asi inini ndine mukana wekuti ndinobhadhara mari iye asina, ndobhadharira vana ndichivatengera mayunifomu kana asina mukana. Saka takatora nguva tingoti kutanga musha patakaita ndo mararamiro iyayo ekuti inini ndinozvichengeta ndichichengeta mhuri dzake. Iye mari yake anenge ashanda anoita zvaanoda nayo. Takamboedza kuita tumapurojekiti otekuti tabatana ngatiiteiwo izvi tikaita tikati pamberi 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 apa makangogumburisana anobva ati handichada ngatisheyane mari tosheyana mari ini paanozoisa mari yake handikuone. Takaita 2 times timbochengeta huku timbotenga chuma akatora mari yake iye handizoonekwa inozoenda. Inini kana ndasara ndogona kungobatanidzawo ndokwereta kana mari kumukana ndosimudzira basa riye. Kana takurarama anenge akunditi sei musiri kundiratidza pane mari yako. Ine ndakuti handikuratidze pane mari yangu ko yako wakaisa kupi. Ini kana kubatana dzimwe nguva anogona kuti taiva chiuya tibatane futi. Ndakasvika pakuona kuti izvi hazvichaita ndinoramba handichada kana kubatana naye nokuti tinoramba takangodzokera kumashure mari iye kana asisati anongoti inini handichada. Pakuchengeta vana apa inini ndikange ndisina chandinacho iye kana akatonge ane mukana wacho anogona kutongoshandisa mari yake kana kumahwahwa mari iyoyo mhuri ichitotambudzika. Ndini ndotoona kuti ndoita sei kuti mhuri inzi yararama iri pano. Saka inini ndakati ndaiita mukana yekutora hama dzake tichigara mudare vachindikumbira ruregerero. Aiwa zvinhu zvacho nei ndisingazive ndikukumbira ruregerero todzokera kumba togara. Takaita kakawanda ndakazosvika pakuona kuti murume uyu ari kundishandisa. Kana tikakumbirana ruregerero andikumbira ruregerero takasvika kumba hapana kana chaanochinja anongoramba achiita unhu hwake humwe chete iwowo. Ndakazoenda kwamukoma wake ndakasvika ndikati amukuru inini makore andararama nemunin'ina wenyu muchiziva kuti yese yatinogadzirisana anondikumbira ruregerero ndichidzokera kumba pasina kana kubatirwa huku. Asi zvino izvi handichada musha uyu handichauda zvangu beta ndigare ndega nokuti zvinongoratidza kunge ndiri munhu ari ega handinawo munhu wekubatana naye kana kusolva maproblemu naye. Zvinhu zvese zvinoremera inini. Kumusha kwedu kwakaitika dambudziko ndinozvitsvagira ndega mari ndichienda kumusha kwedu. Kana ari madonation ndobvisa toita zvinoitwa ikoko. Ndaimboti kumashure uko ndaitsvaga futi mari kana kwake kwaitika dambudziko toenda tese tonoita zvinenge zvichida kuitwa ikoko tiri pamwe chete nemari yandinenge ndatsvaga inini. Asi iye akaita two terms dzaakaona mukana wemari ini ndichida kuuya kunyaradza sekuru wangu akandinyima mari yake. Hanzvadzi mwana hanzvadzi yangu akakuwara akaita tsaona akatyoka gumbo akaenda kubhindura uko akane mari yake futi akaitora akaimwa doro ndikashaya kuti ndoteera iye. Saka ndakazoona kuti ini zvikuita ndisiyane nazvo. Ndakazoenda kuna mukoma wake ndakasvika ndakapereka gupuro ndikati bamukuru inini handichada ndaneta nofunga ndinouya kakawanda tichigadziriswa chimbotora hanzvadzi dzake chiuya futi achigadzirisa but haasiye unhu hwake ndihwohwo akamwa doro anouya achindituka kumba achitaura kuti anzi mukuhura saka ini ndichangamire ndaneta neupenyu uhu zviri nani ndigara hangu ndega kana ndichihura ndohura hangu safe ndakutikana nawo upenyu hwacho imwe nyaya ndeyekuti hauna tambuya noise noise ka taurisa kudarika kukosora. Madzimai angu kukwira kwavakaita kudare kuno kuya vano zvakavavhadza mumwoyo mavo kuburikidza nokurarama kwatinenge tichiita tiri pamba. Ini kuti ndinowanika ndinopikisa kana kuti ndinowana zvingati ndingatonga nhau zvakaita ini changamire handina. Chandinotongokumbirawo ini changamire ndakukumbirawo pamberi penyu changamire kuti nyaya iyi zvayapinda mumaoko enyu changamire mainzwawo maiziva manzira yakaita. Ini ndakukumbirawo pamberi changamire panguva ino kuti ini ndikukumbirawo madzimai angu kuti madzimai angu dai achinzwa kutaura kwangu. Inini upenyu hwangu ndiri kurarama ndiri mudambudziko. Dambudziko randiri kurarama ndinaro ndo rimwe ritori shungu mukati meupenyu hwangu. Kuti inini madzimai angu ehe vanotora matanho avaravidze vanotora matanho avanenge vafunda asi inini nokusawa kwandichaita ndichatadza kuziva kuti ndicharamba ndiri papi changamire. Saka ndachikumbirawo nokukumbira kuti changamire zvamanzwawo nyaya iyi ndakukumbirawo kuti mapurobhuremu ese yandiri kutadzira madzimai angu pakurarama dai vandizivawo tsitsi vakwanisawo kutichengetana vachichengeta kubudidzwawo nepamusoro pedambudziko randinaro. Mhuri yatakabereka mhuri yangu iri apa Unovana vangani naadzimai vangu apa? Mwana 5. Magara wane makore nawo akadii? 25 years. 25 years. Right. Naye kana iwewe waziva dambudziko wakunda nokuti wakariziva kuti dambudziko utoriziva saka iwe kutadza kugadzirisa dambudziko rauri kuziva. Ndafamba changamire, ndafamba mandafamba ndaedza ndaedza. Kuzoita upenyu aiwa dambudziko handi ndokutuma kakuti kana waita mari dzako utora mari dzako uchinodya kubvawa uchiita sei nokuti ndino dambudziko. Pamusoro pakutaura changamire zvapanoita ini ndikuda kuti tichitaura nhoroondo zvakawanda zvinotiitisa nerokokurakawandita changamire panozobatira kuniresa ndakada kuti ini nditiizva handitiizva. Inzwa shamwari, amai vatsanangura kuti mari ndinotsvaga ndega ndichiriitira mhuri kunge chirikadzi. Chekutanga dambudziko unyatsoriziva kuti zvishuwa kudya mari nokuhava. Wawa wacho wachiona kuti uri kupedzera mari ka unousiya. Chokwadi chocho changamire. Handirioni, hapana rimwe dambudziko ravatsanangura kunze kwedambudziko iroro kuti kana makaita chinhu pamba unotora futi mari yacho inobva waiparadza. Dambudziko ratherwise pamwe dambudziko rekurwara nepfungwa. Vangani vamuna? Nevana 5. Vakura sei? Vamwe 3 vakatoroorwa pamba tosara ne Saka alright. Now, saka muri kana masiyana nomurume munofanira kugara muri mega munenge muchigara ku ndotsvaga kugara. Mobva pamba pauri? Kana zvikodzera kuti ndibve ndinobva asi musha mandiri kugara musha medu. Muchama uyo anogara muchamate zvake. Alright. Mai. Anzwa mataureta murume. Mateterera aita mangu. Akumbira zvikapetwa haana kutarisa nazvo. Ati zvese kunyange pane nhoroondo, kunyange pane chii. Ndandikumbira nguva adzimai vangu kuti dii gare navo vaisiya ndosara ndichitambudzika ndira sei upenyu hwangu hwakaoma. Ani munonzwa kutaura? Imimi inzwai nhasi unauya mudare muno. First time yekupinda mudare handiti? Izvozvo maimbotumwa kumba uko muchidii muchidii muchidii. Nhasi auya muno mudare. Takutaura naye kubatirai chaanokupai chinova umbowo mangwana wekuti kana makati aiwa changamire pai pai ndakati kudii munhu aramba kunzwa munotokudii Inini handichakwanisa kugamuchira kuregererwa nekuti mamwe mashoko yaanonditaurira ndakutorarama ndichimutya. Anonditaurira kuti anoda kundiuraya, anotaura kuti anoda kufa asi handife handife ndega ndofa nomumwe munhu. Saka ndakutotya kurarama ndinaye. Saka zvatataura tati sisi amaoko emuno machangamire amaoko edare handiti eh, amuna eh, bamukuru venyu vari vari mukoma wake vauya vauya Bamkuru huyai kuno. Pamai bamkuru. Huyai pakati apo. Chakakushedzerai apa bamkuru ndimugere nemhuri. Akakuda kuti mutibatsire magariro emhuri yenyu namabiri mugere nayo. Pane dambudziko ndepapi? Pamusoro yechangamire ndinoti matsananguriro avaita nemwenemo yaandekuti musha mavo mukasatana madambudziko ataura kana vasikasirizvo amainini vakamboenda kwana mukoma kuti pano apa kuti tiedze kufamba nehama yedu ibatsirwe padambudziko romba zvisiri zvomuno zvimwe saka tiri ipapo mukoma womuhombe uyu akazotiregererawo patasara tatega Saka tasara tatega amai nezvakawadza vati ainini akuwa kundiite sendiende kudare zvangu ndonobudawo pachena kudare kuti ah inini ndaneta kugara nehama yenyu saka hameno kuti todii makuso kurapisa hama yenyu ndobva ndati aona iti ndikatarisirawo mukoma wokutiwa ndowakaenda kopuwa shereni rokutanga tichitiwatarisira kuti vachaenda nokuno mukoma vaye havana kuuya svondo yauya ini ndazowirira kuti mukoma vaye vakundika ini bva ndati regai ndichienda ndinongokumiririra ichizonyaya saka izvozvo kutoti pakukumbira kwavaitana kana pano mukana wekudzoka ini ndikawanawo munhu aita anogona kuvabatsira wabata muzuro wavari kuchema tinogona kutanga kana kuendawo mangwana. Dambudziko riripo remunin'ina ndinokurasika njere ndinokuita sei? Aiwa dambudziko rinomukati memba yangu rakazotuwanika mama. Manje zviri kuchema namainini venyu mazvinzi. Hongu zvokumwa doro nokuzvipedza mari yake. Ehe havana kumbotsanangura kana rimwe dambudziko rokuti ringave asi dai vanga vasina izvozvo riri rimwe dambudziko. Havana kubvira vamboritaura. Eh, kana riri rimwe dambudziko zvavo rinoita iyo amai ava dambudziko ndiroro iye haisi nyaya yekuti tingaramba tichitenderera dambudziko iri rane nguva kunyepera amai rane nguva yakareba sei tingaramba tichitenderera toenda panyaya titure dzimwe rane nguva yakareba sei dambudziko iri rakatanga zvaikuwana kongomandotanga asi raiti tikambofambawo tichishandirwa zvaimboita nani kusvika zvazokura zvekuti kusvika pari zvino izvi pazvakazoita west ane six years ane six years idambudziko saka tinoda kuzvitora sezvazvo tikaramba tichingoti mwadoro kubvisa stress because zvimwe zvinhu zvichitepawo zvatoda kumwa mwadoro kubvisa stress but ane dambudziko iwe kana wativimbisa uzavakusira imba asi uzamusira imbera Ataura chokwadi. Ah, changamire nemararamiro yacho andinoita Ndakunga munhu simple. Zvamusirai pasi izvezvi. Ndizvo asi zvakawanda changamire nokuti mararamiro anoita kubva kumashure zvese ndikatozobatanidza nedambudziko nematukiro anondiita ndinozoona kuti apa ndiri kugadzira. Anoisa anoisa shanje. Nekuti ari kuunzira kuti ari kuchitwa because asi kufunctiona ndizvo zvandizvo yes I right saka ndourarama sei upenyu aiwa ane umbowo here wekuura kwake aiwa kamai haasi kuita ka Aiwa ko umbowo hwekugura nenyika. Waiteerera mai. Ana kuti mhosva ndakutaura nyaya kuti handi haasi kufunctiona. Anoti mimisa. Imi hamusi kucomplaina. Saka kana musi kucomplaina ndiminzi muri kuzviita. But haana umbowo. Saka tinokoza kubatsira kuti hey uyu ari kucomplaina kuzvibvisa. Saka ukuhura nokuti akone musi kucomplaina. Aitombokomplaina but aitopopota kusaona kuti ndito. Saka toita sei chamari mukadzi uyu wako ndopane nyaya yake. Achikumbira ivo abozi panasvika izvo zvavanhu vatokumbirwa ini handibvumisa ini kuti nditaure navo. Hamuno kuti wotopfugama apo wototaura wakapfugama. Eh, kana uchikumbirira munin'ina wako wotopfugama nhasi uri kuruwa uri. Munyararai. Mama, andakazowana munhu anokwanisa kubatsira. Changamire, ndaneta nokukumbirwa ruregerero. Hama dzacho dzadziri kupesa padaimbogara matare ndichimbokumbira kuti madii kumbofamba nehama yenyu, but hawana kana kubvira vakatora mukana wekufamba nehama yavo kusvika ndazotora matanho ivaya. Wakaenda kudzimba dzavo waenda wadzoka. Regai titenderei tombokupai mukana wekuti muite zvamunofunga. Isusu tiri kuti iwewe shamwari nemunin'ina wako kana manogadzirisa gadzirei mukadzi ndikuteera mudzimai wenyu kwamakamutora muzi. Senjeri yenyama. Bamukusvikira yemasuku. Ete utaura kwacho musechezvo. Munoenda kumba kwenyu. Munoenda kumba kwenyu. Kwamukoma. Kwamukoma. Wewe wakabata unokunoza kuziva. Aiwa, munoenda kumba kwenyu. Nhasi manje zvinhu zvadai zvobvinyuka. Kumana usadaro. Ah, amai vanga vasina kugara kuramba ndakungochekesai amai vanga vasina kuramba kugara newe, amai vanga vachida kugara newe, asi kuti hosha yatadza kurapwa panzvimbo yauri nehama dzako, inogara pasina hama dzako kuti mandiregerere. Mukadzi akati kuda, asi kugara kwomurume nemukadzi hamugare dhonza netsekedza, munogara guru netsekedza kuti mubude zviraramo. Saka mukadzi haana mhosva, asi ukapiwa shereni urwadziwe, ufambe nehama dzako nevabereki vako kana vachiri kurarama. Kana vasingararame, kutoenda kumakuva kuti mama nababa, ndaremerwa, ndibatsirei. Kutsvaga munhu anobvisa wakajongo. Nevazondo. Hazvinowanikwa izvi. Kana vana vasotamba navo. Vano vanogadzirisa nyaya iyi vakadzokerana. Nokuti ndangoona munhu reason chete. Asi pano pangu pandaona kuti iwewe kadoro ako. Kadoro iko karegere. Karegere. Wakuusiya kana wausiya, kana wazosimba miri wotera mukadzi. Chienda. Ukaona chinhu chinoparadza chinhu chawa iwe unowana nawo 5, chinhu ichocho chiregedze. Because chadheerera vana vese vakawanda kudaro, chouya choparadza zvako. Enda unopa mukoma wako shereni. Ndaramba nokuti handisina chii. Kune hurutu nayo. Ratidzei. Yogara. Bambu, bambu, endai mugadzisa nyaya ichi ichiri pedyo. Kana magadzirisa neabuse, abuse. Paaitaura panze apaita kuti akabva kubva wana 11 anopedza shungu nokuridza redhiyo usiku hwese. Nokuti ndo zvandikachitengera kuti chiriri. Aiwa, vatezva. Saka zvimwe zvinhu zvacho ka unozvigadzirira minzwa yayo ega. Tinoona nabambi adzimai naatera mega munozongouya kudai namanyengeredzana, mapepetidzana, zvinhu zvaita munongodzoka kudai kuti aisadzokera. Ndizvoti nhamba iyeya. Ndingachiverenga kune vasina kuroora kana vasina kuroorwa, yagadzirika futi yadzokera pamwe chete. Maita zvenyu. Ndosaina uko. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.